Now Zuro izolo and from Thursday susela ngolwesine Pamaka kwira mabazi when and some of you drove to this place. likhwela amabhasi abanye lisiza kule ndawo Vamwe vaikwira amabazi vakananga kugokwe. abanye babeqanse egogwe Vachienda ku Independence. besiya ku-independence Vane ma stories avachabva nawo ikoko. kule nkulumo ababevela nazo khona ngale Isu tauya kumufara. thina size mfaro Mstara Jesu amen. egameni lenkosi yethu Jesu amen Chandinotenda ndechekuti tauya kosangana naMwari. engikholwayo ukuthi sizohlangana lenkosi Zvoroti nyaya dzedu isu tauya kunoko. otsho ukuthi indaba zethu thina size ngapha Dzinofanira kusiyana nevainda kurali. kuyachiyana labahambe erali Ndine chechi here panapa. ngile chechini lapha Ndine vechidiki here panapa. ngilabasha yini kule ndawo Now bhuku inoti iyo. ibhuku ithi yona Jesu anopinda muJeriko. Jesu ngene eJeriko Yoti kubuda muJeriko. tisephume eJeriko Now pese pari kufamba Jesu. indawo yonke uJesu Iye ehamba pachaka akatakura minana. yena ngwakuthwela isimanga Pari kufamba Jesu. uJesu ehamba I-revival pachayo. ivuselelo ngokwayo Zvoroti paakapinda muJeriko. kusho ukuthi engena eJeriko Mune zvakaitika zvisina kunyorwa. kulokwenzakalawo But kubuda. kodwa sephuma Musangano wakupera. umhlangano On susiyaphela the last night ngobusuku bokugcina of the YPU conference. ye-YPU conference Jesu akubuda. uJesu ephuma Pane mukomana anodaidzira ari pagedhe. kule jakhe Oti ndakakuregai muchipinda. lithi ngakuyekela But handigoni kukuregai muchibuda. Ndiri kutsvaga vari pano manheru ano aya. Vari kuti musangano uno wakupera. Manheru ano nyaya dzangu ngadzigadziriswe. Ndira kuti usimudze maoko uri pauri ipapo. Utange kunamata kuna Mwari. Vakagara pasi kana usingarwari. Ndira kuti usimuke pauri ipapo. Unogona kudzokera nenyaya dzevanhu. But pane nyaya dzaunogona kudzokera nadzo dzinoshandura upenyu hwako. Vana baba nana mai vakomana nevasikana, musangano uno unoshandura upenyu. Musangano uno unoshandura upenyu hwevana. Tanga kunamata uri ipapapa. Tanga kunamata uri ipapapa. Zarura muromo wako uti tauya tenzi. Sanganai neni. Sanganai neni. Manheru ano taurai kuupenyu hwangu. Manheru ano shandurai nyaya dzangu. Manheru ano aya poresai muviri wangu. Manheru ano aya gadzirisai kubasa kwangu. Ndiri kutsvaga ari panapa. Katabosataya namata uri ipapo namata. We are changing the environment. We are changing the environment. We are changing the atmosphere. Namata, namata, namata. Kana uchinamata nendime. Tutange kunamata nendime. Sadabo sadaya. Lerabo sadabayada. Edikande sodabada. Etabo sadakatakayada. Etabo sadaya kata. Etabazuda kadosha. Libraro sadakayanda. Ezuna kataya bayande. Etabo sadabada. In the name of Jesus. Etabo sadabayada. Uri kutende ikokopa. Unosangana na Mwari. Uri kushoto ikokopa. Unosangana na Mwari. Manere kupedzisira. Manere minana. Manere kupedzisira. Manere nyasha. Manere kupedzisira. Manere kuzarwa kwamasuwa. Manere kupedzisira. Manere kuporeswa. Shakamande. Etakatakata. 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 Letakatakata. Shakababayada. In the name of Jesus, we thank you, Father. Tichakamira kudaiso. Ndira kudzosera rukudzo rwangu kuna baba vedu. To our president. Ndira kudzosera rukudzo rwangu kuna Dr. Chiangwa pamwe chete naAmai. We are so humbled by your love. Tingosvika patinobatanidza maoko.
Ira kudzosera rikudzo wrong zvakare Bisela inhlonipho yakho. kuna baba vedu, baba deputy Baba wethu baba deputy. Chinyemba pamwe chete naamai. Chinyemba ndawonye Tisiko patinobatanidza maoko tifarira vabereki vedu. sibahloniphe. Ndaudzosera rikudzo wrong zvekare Bisela inhlonipho. kuna baba secretary Ubaba unobhala. Dr. Nira pamwe chete naamai. Ukutshela undina. Tisiko patinobatanidza maoko Simnikeze. ndidzosera rikudzo kuna nababa vedu, our overseers, the apostolic council. Ngatisike patinoombera maoko. Sibaqakezela izandla. Ndira kutenda our outgoing Thanda ukubonga laba abaphumayo. YPU leader. Abakhokheli babatsha. I want to salute you, sir. Thanda ukulihlonipha. Regai tisike patinotenda muranda waMwari. Sibonga inceku yenkosi. Chipo chaMwari kugeneration yedu Sipho isusu. senkosi Aombera kugeneration. unogona kuombera zviri nani. Owakakezwe kodlula khonapho. Reverend Denga Zekari, our secretary, outgoing secretary. Denga, outgoing secretary. Baba Muza, our outgoing Babu Musa, treasurer. our outgoing treasurer. Regai tivaomberere maoko. Sibaqakezela Tomberere izandla. maoko vafundisi vedu vese Abafundisi bethu nema-youth bonke. leaders edu ese. Leaders ethu Ndichiti wonke. makorokoto Shita mhlophe. to the new incoming YPU leadership. Ngithi tamhlophe Regai tivaomberere kwabatsha. maoko. Sibaqakezela izandla. Tikatore nzvimbo dzedu mibe kunamata. Indawo zethu. Tiomberere Reverend Machova vanga vachititungamirira muzita raJesu. Amen. Egameni lenkosi yethu Jesu. Zvakandinakira manheru ano Kuhle kulentambama. kuti ndigamuchire hama yangu Ukuthi angihloniphe. yandichashumira nayo Esizakhona Reverend izindawo. Manatsa. Uyangikhumbiyela. Ativaomberere maoko, what a gift. Asimthokozeleni isipho esinaso Ndiri enkosini. kuona kuti pane munhu ari kuremerwa nekuombera maoko. Ngibona ukuthi kulomuntu osindwa ekuqakeza izandla. Amen. Hallelujah. Ndiudzirewo hama iri pedyo newe Shelo sekusana nawe. kuti murume uyu akamira pamberi Ukuthi indoda emila lapho phambili. mufundisi wechechi yedu chaiye. Umfundisi wechechi yethu Saka unogona kudavira ameni zviri nani. ungasabela ameno. Ndidaviro ameni zviri nani. Sabela ameno ngono. Let me appreciate my wife, Athokozela my unkosikazi wakhe. mfundisi Shumba. Umama umfundisi uShumba. Chavaona, we always minister together. Uzambona sichumayela She'll come here and help me. Uzabuya ngisiza. Muzita raJesu. Amen. Egameni lenkosi yethu Jesu. Hakuna Amen. kusina favor. Akulokungela favor. Ndida kuremekedza vabereki vangu panyama. Hlonipha abazali bamenyameni. Pastor Nyamakura pamwe chete naElder Mfundisi Nyamakora. vari pakati pedu. Regai tingovaomberera maoko. Ndivatezvara vangu ivavo. Zvakandinakira kuti ndivape the honor that is due Ukuthi mbanikeze inhlonipho to efanele. them. I want to welcome the online church Ngiyamukele online and church. also on the online church. Yazi khona phe online Kereke church. yekwandinoshumira Ibandla lapha emvela khona. kuCape Town, kuWynberg, eCape Town eWynberg. pasangano rinonzi Greater Azusa. Ebandla lothiwa I just want to iGreater Azusa. acknowledge you. We love you so much. Sanda ukulamukela siyalithanda kakhulu. Muzita raJesu. Amen. Egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Ndiudziro hama iri pedyo newe Mtshelele sothizana nawe. kuti ukadavira ameni zvakanaka. Ukuthi ungasabela ameni kahle. Manje tine takunorara, Manje siyabe sesiyalala. but ukasadavira ameniwo zvakanaka Kodwa ukusabela ameni kahle. tinogona kurova pungwe. Siyachaya impungwe silapha. Amen. Amen. Hallelujah and amen. Amen mapostora. Amen mapostoli. Amen mapostora. Amen mapostoli. Nditenderei ndikumbire anotiverengera shoko Sibalela ilizwi kulentamba. vasvike pavanotiverengera mavhesi ari pano. Amavesi esinawo. Ndibatirewo baba Genesis chapter 41 Genesis 41 verse 37 to 46. verse 37. Baba vedu muri kudenga, hakuna chakanaka chatinogamuchira chisina kubva kwamuri. Manheru ano vana venyu tagaririra kubva kwamuri, Mwari weminana, kubva kwamuri, Mwari wezviratidzo. Muzita raJesu tambanudzai ruoko rwenyu pamusoro pemuranda wenyu, ataure shoko renyu nokusatya. Imi Mwari mutambanudze ruoko rwenyu kuzoporesa namashura neminana zviitwe muzita raJesu Kristu tenzi wedu. Mushongedzei zvino muzita raJesu. Amen.
tisvike patinombera maoko. Sifike lapho esiqakeza khona izandla. Now nyaya yekuna Genesis yataverenga. Daba luGenesis esilibalisile. Inyaya zakanyorwa na Moses. Sidama esalotshwa nguMose. Now tine theme yatinayo pamsangano uno. Sile ndikipho esilayo kulomhlangano. Inoti possessing your territory. Ethi ukuthabatha okungokwakho. Nditenderei manero ano tisvike patinombera maoko. Sivumelana isiqakeza izandla Tichiremekedza varanda vaMwari. sihlonipha inceku senkosi. Vakashumira pano kubva musi weChuthursday Ezashumela lapha kusukisela kusvika ngolwesine masikati. kufika emini yanamhlanje. Ndinotenda kuti timu iyi Ngiyakholwa yaparidzwa. ukuthi ndikimbi Ini ichumayeliwe. ndichapfuurira mberi ndichiiparidza Mina zvekare. ndaqhubeka phambili Now ngiyichumayela. Moses mukunyora kwake Mose kulobeni ari kwakhe. kunyora nyaya dzakaitika asati avepo. Uloba indaba esayenzakale ngakabikho. Now pane vhesi iri kuna Exodus. Kule verse kweExoda. Unonzwa vhesi ichiti Uzibhuku lisithi. Mwari pavaitaura naMoses uNkulunkulu ekhuluma noMose. vaitaura semunhu anotaura kushamwari yavo. Wakhuluma njengomuntu okhuluma kumngane wakhe. Zvoreva kuti pane matare aigarwa naMwari Uthi naMoses kulamadale ayehlalwa akaita phansi kuti Moses azive nyaya dzakaitika. wenza ukuthi Mose abe Iye asati avapo. ezenzakalayo engakabi khona. Now mukunyora kwaMoses Ekulobeni kukaMose. pamnyaya yepossession of the territory, Endabeni yokuthabatha indawo yakho. specifically about Canaan, Kakhulukazi phezu kweKhanani. uchaona kuti Moses pana Genesis chapter 11 Uzabona ukuthi kuchapter 11 uMoses anonyora pamusoro pemurume anonzi Tera. ukhulumbala phezu kukaThera. Anoti Tera akatora mwanakomana wake Abraham Uthi uThera wathabatha indodana yakhe nemuroora wake Sarai lo malukazana wakhe uSarai. nemuzukuru wake Lot. Lo mzukulu wakhe uLot. Ndobva vabuda munyika yeUri yavakaratiya Baphuma elizweni labaKharadiya. vachienda kunyika yeKenani. Beshiya elizweni leKhanani. Bhaibheri shoko raMwari Bhayibhili izwi lenkosi rinoti vakasvika panzvimbo yainzi Harani. lithi bafike edolobheni lothiwa iHarani. Vasati vasvika Kenani Bengakafiki ndobva eKhanani vasetla paHarani. bahlale eHarani. Bhaibheri shoko raMwari Bhayibhili izwi lenkosi rinoti Tera akafira paHarani. lithi uThera wabhubhela eHarani. Zvoreva kuti rwendo rwokuenda kuKenani Kusho ukuthi uhambo lokuya harina eKhanani kutanga naMozisi, alukalanga noMoses. harina kutanga nevana veIsraeri vachibva Egypt. Alukalanga labantu abaIsraeli bevela Rakatanga natateguru Tera rukazosimudzirwa naAbrahama lwafutsela uhambo ataurwa naye naMwari. ekhulunywa ngaye Manheru uNkulunkulu. ano ndichiparidza Alintambama ngechumayela. toda kuramba mweya waTera Sifuna ukuyala umoya wekutanga kaThera. chinhu uchigumira panzira. Ukalinthi uphelele Manheru ano ndichiparidza alintambama Mwari ngechumayela. vari kukupa nyasha uNkulunkulu unikeza umusha zvakatadzikwa nemadzibaba, okwahlulwa ngokhokho. dzimba dzakatadza kuvakwa nemadzibaba, Izitha ezahlulwa mota ngokhokho. dzakatadza kudhiraivhwa nemadzibaba, Izimota ezahlulwa kudrayiva michato ngokhokho. yakatadziwa nanatete. Imichato ezahlulwa Mwari vari ngokhokho. kukupa nyasha manheru uNkulunkulu ano unikeza umusha nezita raJesu weNazareta. Egama likaJesu Vakomana weNazareta. nevasikana nditeererei munzwe. Shaka namantombazana Chese ndalani. chatangwa naMwari Yonke kawa hachiperi panzira. ayiphelele Manheru ano nezita raJesu Alintambama yegama likaJesu. tinodhikleya munyika yezvomweya Siyadeclare izwi kuti likaMoya. hapana chikwambo Ukuthi akulanto chichakutidzisa, ezakuhlulekisa. ndati hapana chikwambo Itakulanto chichakutadzisa esizakunqabela kusvika Kenani. ukuyafika eKhanani. Hazvinei madzibaba akakundikana, Akuna nokhokho bethule. mwana wamai unosvika chete. Wena uyafika kuphela. Manheru ano ndinoti makorokoto Alintambama ngetamhlophe. takukupa makiye dzimba dzako. Senzile amakiye ezindlu Manheru ano zakho. tinoti makorokoto Alintambama tinokupa zitamhlophe. makiye emotokari Sikunikeza amakiye dzakatadza emota. kudhiraivhwa nanababa. Elahlule Manheru kudrayiva ano ngababa. tinoti makorokoto Alintambama tauya zitamhlophe. kuzodhinda mavhisa Sizodinda amavisa. akatadzwa namadzibaba. Ahlulekwa Manheru ano ngokhokho. tinoti makorokoto Alintambama tauya zitamhlophe. kuzokupa mafly tickets. Ndati mwana wamai nditeerere unzwe. When God says yes, no man can say no. Hapana muroya achamira panzira yako, hapana mamhepo achamira panzira yako. Ndinodeclare munyika yezvomweya, ndinodeclare muatmosphere, ndakurayira mhepo yepamufaro
kuti ichindibetsera kuparidza itakure simba ramweya mutsvene iende kune vari kumatenda ndakurayira ivhu reparufara yaparidzwa nemuranda waMwari akati tine authority yevhu ira ndakudhikleya ndakamira panapa kuti ivhu chitakura simba raMwari ivhu chitakura simba raMwari unogadzirisa nyaya dzeari kukona uko neari kukona uko neari kutende neakarinda mota adzokera akadaro tinoregedzera nyasha zeteritory possession kana uri pano uchindinzwa davira amen satana abhoekana davira amen madhimoni ekumusha kwenyu abhoekana ndati davira amen ari nane davira amen ari nane davira amen ari nane katabosada lerabosada bayata takutaura kunyika yezvomweya nezita raJesu nezita raJesu takuregedzera mapossibilities takuregedzera mapossibilities takuregedzera minana munyika yezvomweya takuregedzera minana muatmosphere parufaro nezita raJesu. Manje kana taregedzera zvakafanana neTV iri kumba kwenu vamwe vanogona kunakirwa nebhora but iwe ukatadza kuchuna kuenda pafrequency iri kubuda Manchester United ichirova Man City unongonzwa nevamwe kuti Man City yarohwa chichaitika bhora ranga riripo but iwe ndiwe usina kuchuna TV yako kuti ibate channel ndichiparidza ipo panapa mwana wamai chichuna frequency ndati chuna frequency kana uchida michato chuna frequency kana uchida basa chuna frequency kana uchida kupora chuna frequency nezita raJesu davira maameni maniwe taverenga nyaya yamukoma Joseph na uchaona kuti nyaya ya Joseph it took him 13 years ndaanorota ane 17 chiroto chake chozadziswa ave ne30 years now Bible rinotanga kutaura pamusoro pevana vana vachoke vaJacob but richitaura panhoroondo yevana vaJacob rinojamba roenda kuna wechi11 muzita raJesu amen roenda pana Jacob roenda pana Joseph raka now Bible shoko raMwari rinoti mukomana uyu Joseph akadiwa na baba adiwa na baba vakamusonera bhachi muzita raJesu amen madzikoma akamuvenga Bible shoko raMwari rinoti madzikoma amuvenga Mwari unoti madzikoma amuvenga mukomana akaroteswa hope madzikoma achimukudza zvoreva kuti zvauchaitirwa naMwari panapa hazvinei kuti vanokuvenga ndati zvauchaitirwa naMwari panapa hazvinei kuti vanokuvenga Bible shoko raMwari rinoti avaudza hope dzake vanomuvenga iye orota zvekare rega ndidhikile kumwana weAfrica kuti hazvinei kuti vanokuvenga rota zvekare plan again kana wakafeila nyora zvekare Bible shoko raMwari kana tikatarira upenyu hwaJoseph unopinda through maseasons but kupinda mumasizini aya hakuna kutadzisa plani yaMwari hazvina kuita kuti plani yaMwari ipere pamusoro peupenyu hwake kana kuti ichinje ndataura taito here nini
The title of my message tonight is Contending for My Destiny. Contending for my destiny. The word contending rinoreva kurwa, rinoreva kukakavadzana. Uchikontendera territory yako. Contending for my territory. Kana territory yako uri muchato wakabatwa ni mweya yachina ndiri kutsvaga vari pane manheru ano that are saying, men of God, atidzokere tisina, atidzokere tisina. Iro word contending kana tati contending for my territory zvinotoreva kuti pane akaibata ari kuramba nayo akati manheru ano nezita raJesu tauya kuzomubvutira nechisimba. My Bible says from the days of John the Baptist the kingdom of God suffered violence and the violent man shall take it by force. Takuda veginya manheru ano, takuda vejambanja, takuda veforce muzita raJesu. So anoinda paera, the era of dreaming, and from the era of dreaming anopinda paera yehatred, from the era yehatred anopinda paera yebetrayal, and he is sold. Achibva ipapo anopinda paera yeslavery, ari mumba maPotifa. Achibva paera yeslavery anopinda paera yejere, but achibva paera yejere anoenda pachigaro. But taramkomana uyo ari kupinda through different seasons, but masizini akapinda nawo hapana yakachinja plani yaMwari. Akandwa mugomba, Mwari vaingoti anotonga uya, arambwa nemadzikoma, Mwari vaiti anotonga uya, atengeswa, Mwari vaiti chinotonga icha, akandwa mujere, Mwari vaiti anotonga uya. Rega ndikuparidzire mwana wamai, I don't know what you are going through. I don't know who have betrayed you. I don't know who has looked down upon you. I don't know what's happening in your life. But let me prophesy that the plan of God upon your life shall not be changed, because his promises, they are yes and amen. In Jesus Christ, I want you to say to your neighbor, and say, neighbor, his promises, they are yes and amen. In Jesus. Now contending for the territory. We want to take some leaves kubva mudhayari raJosefa. The first leaf we want to take out from ndechekuti kana mwana weyutu wepanapa akuda territory yake anofanira kuva nechiroto. You must have a God-given dream, a God-given vision. Bhaibheri shoko raMwari rinoti mukomana akarota uyu arara, Mwari vakataura naye. Rega ndideclare manheru anaya, uchibva pano uchinorara, Mwari vari kunotaura newe. Uchibva pano uchinorara, Mwari vari kunotaura newe. Ndinodzinga madzikirira muhope dzako nezita raJesu. Wese anorota achimonererwa nenyoka manheru ano nezita raJesu, tinotsika misoro yenyoka. Uchibva panapa wakunorota, Mwari vachitaura newe. Mwana wamai terera unzwe,
lalela uzwe mntakamama kuti upossess territory. ukuthi uthabathe indawo yakho Number one, you must know oqala ufanele kuti ube kwazi territory yacho ndeyiphi. ukuthi indawo yakho na yiphi Muzita raJesu, amen. egameni lenkosi Ndibvunzire hama iri pedyo newe ngibuzela kuti nawe what is your territory. ukuthi yiphi indawo Pawaiuya kuno kumfaro kuno leshiza ngapha uchiti tiri kunopozisa territory. usithi yathabatha indawo What territory yiphi were indawo you referring to? itsho Mwana wemunhu xa sefuna uphakamisa umntana womuntu anokubvisa pacomfort zone. uyakususa endaweni Pane vanhu vanokubhabhadzira, ebantwini abakumbhambathayo okutsvagira vanhu, akudingela abantu vanokunyeya. abakuhleba Ndamba ari kuita separation kathi uyahlukanisa yakaparidzwa pano nezira. ejulele lapha izolo Ukaona vanonyeya vasimuka, ubona abahlebayo ziyoti pane chaakuda kuitwa naMwari. abasukule zokwenziwa Ukaona vanovenga vasimuka, ubona abasodela ukaona bosi wako akukuvenga, ubona ubhose ziva kuti Mwari pane chaakuda kukuita. ukulukulusela Mwana wamaiteerera unzwe lalela uzwe manheru ano ndichiparidza. alintamba May manjume God give you spiritual intelligence unkulunkulu kakunikeza ukhalipha yekudefina yetreasure. May God give you spiritual intelligence to discern spiritual things, kuti unzwisise kuti dzimwe dzinhu, kuti dzimwe nyaya padzinenge dzakuitika pane ruoko rwaJehovha ruri kusera. kulesandla senkosi emuva NdaModhekai ngoba umodekayi dei pasina kusimuka Hamana abangaphakama ngoba aiva comfortable wayehlalisa ari pagedhi esekhetini achivhura bumgedha, evula iphunge vana Hamani vachipinda, achivhura bumgedha, evula iphunge vana Hamani vachibuda. But Mwari akuda kumusimudza, anosimudza Hamana, obva ambayabaya, odzokorora mbayabaya. Chii chaakuda kuitwa naMwari ari kuti time yepagedhi yakwana, wakufanira kuenda kupalace. Kana wakuda kuenda promotion yako, Mwari anosimudza adversity. Every adversity it's a set up for your next level. Every adversity is a set up for your promotion. Teerera unzwe mwana wa mai, teerera unzwe mwana wa mai. Ukaona Penina asimuka, season ya Samiri yekubuda yakwana. Muzita raJesu, amen. egameni lenkosi yethu Jesu amen So vanomuvenga, bayamzonda the Bible says, ibhayibheli lithi lo vaenda kunofudza. sebehambuke Baba vanotuma mwanakomana Joseph voti ndonotarira madzikoma, anosvika paShekemu paanosifudzira vowana asipo, achipfuura paShekemu vobva anzoti madzikoma aenda Dotani. Achisvika ikoko voti here comes the dreamer, voti ngatimuuraye tione kuti chii chichaitika nechiroto chake. Mwari akakonzeresa confusion, vakatanga kudhonzerana. Vamwe vakati ngatimuuraye, vamwe vakati ngatimukandire mugomba, vamwe vakati ngatimuuraye, umwe akati ngatimutengesa. Ndichiparidza manheru anaya ndinotumira confusion kuvavengi veupenyu hwako, kuvaroyi vekumusha kwenyu, pamatare avo ndinotumira confusion, pamatare avo ndinotumira confusion. I am preaching about contending for my territory. I am preaching about contending for my territory. Vanomutengesa, but vamutengesa. The Bible says anogara mumba maPotifa. Arumba maPotifari napwa ndakambura kapa tichimainzana nenguva. Now chinhu chaunofanira kupiwa naMwari, nditeerere unzwe mwana weYudha, it is the spirit of excellence. The Bible says Daniel had an excellent spirit. Bible shoko raMwari
Not whatever your hands find to do, do it wholeheartedly. Baibheri shoko raMwari rinoti ari mumba maPotifa akakurumidza kupromotwa, vashandi vese vakava pasi pake. Why? Ari mune excellent spirit. Uri kundinzwa here panapa? Ndati iva ne-excellent spirit. Chese chaunoita ita nemoyo wako wese, but terera unzwe. The other type of excellence that I want you to have, it is moral excellence. Kana tichiti moral excellence, it is excellence in character. We are speaking about your integrity. You cannot possess usina a good moral excellence. You cannot possess usina moral excellence. Unofanira kuva ne honesty, unofanira kuva ne integrity, unofanira kuva ne trustworthiness, unofanira kuva ne kutya Mwari. Tiri kutaura panyaya yepossession. Haugoni kupossessa. Uchigara muchivi. Haugoni kupossessa. Uchigara murichiva. Haugoni kupossessa. Uchigara muupombwe. Haugoni kupossessa. Une vasikana 5 muchecha. Haugoni kupossessa. Une vakomana 3 paassembly 1. Haugoni kupossessa. Uri urere muchecha. Ndati haugoni kupossessa. Taramba madhibe epachecha. Ndadhiba rekumusha kwedu randinoziva rinoti mombe dzekwashumba nedzekwaMhofela nedzekwaDhuwe dzinongoya dzichijambira imoma. Taramba vanasikana vanova madhibhe emukombona. Kana wakuda kupossessa, rarama utsvene. Kana wakuda kupossessa, icha Mwari. Kana wakuda kupossessa, siya chihure, siya kudouble crosser, siya chihure, siya kudouble crosser, siya chitsotsi. Nevakomana kune mabhuru emuchechi. Ndabhuru harina kutenwa. Bhuru rikaenda kwanhingi rinobva ikoko ronanga kwaDhuwe, ronanga kwaMuseyano, ronanga kwaHungwe. Waibhuru risina kutiziswa. Taramba vakomana mabhuru muchechi. Hatisi kuparidza vekunyika, tati muno muchechi. Kana wakuda kupossessa, ubhuru ngahupere. Kana wakuda kupossessa, ubhuru ngahupere. Kana wakuda kupromotwa, ubhuru ngahupere. Uchibva pamusangano unoya, enda watendeuka. Uchibva pamusangano unoya, enda unoramba vanavo. Enda unosiyana nevakomana. Ngapave neseparation. Taramba mabhuru. Kana uri padhuze nemwanakomana, ita kuti taramba mabhuru muchechi. Muzungunuse kuti taramba mabhuru. Kana uri padhuze nemwanasikana, ita kuti terera unzwanzadza. Taramba mabhuru. Ndiye chaiye waona masungira aita chizoka. Taramba mabhuru ndodzokorora ipapapa. Taramba vanodanana nemadzimai evanhu. Taramba vasikana vanodana varume vevanhu. Taramba vanababa vanodana nemadzimai evanhu. Taramba vakomana vanodana nemadzimai evanhu. Ndodzokorora hera. Ukaramba wakaita siriyasa, ndorambira ipapapa. Ndakudzvanya futa, ndakudzvanya kufuta. Last week hauna kurara kumba iwe.
wanga uri kwa mai ningiwe wanga uri kwa mai Janetiwe wanga uri kwa mai Singuiwe kana takuda kupozesa ngatisiye chivi kana takuda kupozesa ngapave nemoro excellent saitiriterera unzge kana takuda mwinana ngatinzvenge izvivi kana Mwari auda kukupromota unotanga nematesti. The first test ndeyekuti can you manage another man's property before I give you to manage a kingdom. Kana ukatendeka in managing another man's property ukangogona ipapa Joseph ndakukupa kingdom but pakumanage another man's property pane zvimwe zvawakanzi ubate kuita zvimwe zvawakanzi usabate wakanzi manager pfuma yese but mudzimai wangu usabate kubasa ukuna bosi vari kudanana naye apa muri mai weruwadzano muchingobuda chete pagedhe zvatochinja choro step yachinja mazuva ano ndakanzwa kuti shiri yabvuta rekeni neve muchechi here naye neve muchechi here namai vekuchina here shiri yabvuta rekeni isha Mwari ururame you must first manage another man's property. Then I can trust you with the kingdom. Ukatendeka pa 2 tinokupa dzimwe 2 ukatendeka pa 5 tinokupa dzimwe 5 ukatendeka pa 10 tinokupa dzimwe 10. Who much is given much is expected. How can we trust you with much? Uchitadza kutendeka nezvinhu zvidiki-diki. Muzita raJesu, amen. Ngatiparidze tivhare tiende. Bhaibheri shoko raMwari rinobudisa pachena kuti hope dzezvisvota dzakuda kuzadziswa. Mwari vakakonzeresa mumba maFarao ainzi Kabhera naDhabheka kuti vatadzire Faro. Ndamba nyaya haisi pakutadzira Faro, nyaya iri pahope dzezvisvota kuti dzakuda kuzadziswa. Saka vakomana vanofenda Faro vobva vakandwa mujere muna Jose imomo. Teerera unzwe mwana wamai uchibva pamusangano unouya. Ngwarira vanhu vachauya muupenyu hwako, ngwarira vanhu vachauya muupenyu hwako. Vamwe vacho ihope dzezvisvote dzakuda kuzadziswa. Vamwe vacho mavhiza akuda kubuda. Vamwe vacho michato. Ndati ngwarira Mwari ngaazarure ziso rako romweya. Pane hope dzezvisvota dzakuda kuzadziswa. Bhaibheri shoko raMwari rinoti dzakuda kuzadziswa. Vakomana vakauya mujera vakarota hope. Uyu ainzi Dhabheka, uyu ndiye aiti Faro asati adya chikafu aichitesta achinzoti chiri kunaka here. Is this the right quality? Uye chimwe chaaitesta zvekare ndekuti hamuna poison here. Faro asati adya. Muzita raJesu, amen. Now uyu ainzi Kabhera ndiye aitesta waini yesha isati yaenda kuna Faro. Ndiye aitesta mvura yesha isati yaenda kuna Faro. Bhaibheri shoko raMwari rinoti vakomana vakarota hope. Kabhera dzake Dhabheka akarotawo dzake hope. Keta Shaddai
Eya. ndira kuparidza manheru ano ngifuna ukutshumayela Mwari kumtapha akuitire zvakanaka unkulunkulu akwenzele ndirigewo kahle dzimwe sheya panapa nginikeza lezi izitulo vakomana vakarota hope amajaka chose aphupha ndobva avabvunza ujose akati wababuza sei ziso zvenyu zvakapunyaira watala ubuso benyu andobva bungenantokozo tarota hope bathi asi siphuphile tashaya anodudzira wataswela rega tasisa ndiparidze kuvabiya angu afundisa yekela ngitshumayele uri kwabafundisi bami pauri kuseruka ulapho khona emuva dudzira hope uri kasisiphupho kwamuzarabani usemsarabani kusina anokuona kungelokubonayo dudzira hope kasisiphupho kwese kowaiswa namwari lapho ufaka inkosi dudzira hope kasisiphupho oti garai vakomana wathi hlala nini majaka vogara bahlala votaura hope dzavo bakhuluma iphupho la uyobva ati tariraka omnye athi khangela kabhubhera ndiye akatanga ukamubhera ngokalalo akatindarota wathi ngiphuphile paita muzambiringa kunemufini ukaita matazi matatu waba nemgatsha ukaita ezintathu mazambiringa waba nemifini ndobva aita waini waba newayini ndobva aibva afuthwa ndobva ndaasvinira ngawakhamela mukapu yafara enkonyeni kafarawo ndobva ndasvitsa kuna fara afikisa kufarawo farao akamwa farawo wona bhaibheri shoko ramwari bhayibhili izwi lenkosi rinoti jose akadidzira hope lithi ujose wakhasisa akati 3 branches wathi ingatsha It's ezintathu 3 days insuku ezintathu after 3 days emva kwezinsuku ezintathu farao akukupromota ufarawo kudzosera uyakuphakamisela panzvimbo yake akumisele endaweni yakho the bible says bhayibhili ithi lo tabheka ovulisiko ataura dzake hope wakhulumela kiphupho akati ndakarota wathi ngaphupha ndakasenga mabhaketi matatu ngithwele ingcebethu ezintathu machena engegekeni akazara zvekudya egcwele isinkwa shiri dzedenga inyoni zezulu ndobva dzauya dzikaya zabuya zadla jose ndobva adudzira jose wakhasisa nauteerera unzwi lalela uzwe bhaibheri randinoverenga bhayibhili endibalayo rinoti iro lithi lo aona kuti dzakabhera ebona ukuthi owenkona apiwa tsananguro inonakidza enikezwa ingazi akati lekhasa regawo nditaure dzangu wathi ekala khulumesa rega ndikuparidzire mwana wamai ekala kuchumele harizi rese bhizinesi raunofanira kuita ayisolonke hakuzi kwese kwaunofanira kuenda awishonke ndawufanda rega vanoenda uhambe dubai vaende yekela bayedubai rega vanoenda america vaende yekela bayeamerika rega vanoenda bakabe uk vaende yekela baye-uk bakabe usangotevere wese wese ungalandeli wonke muntu tsvaga kuti mwari varoti dinga uendepi ukuthi unkulunkulu ufuna ukuthi uyephi teritori yamoses neisraelite teritori kamosi it was namaisraeli canaan kwakuyiKenani teritori yajoseph teritori it kaJoseph was egypt kwakuyi-Egypt teritori yaesther iterritori it kaEsther was persia yayiPersia teritori yaruth teritori kaRuth it was bethlehem yayiBethlehema aiteerera unzwe mwana wamai lalela usomtakababa haungoteveri vese vese awulandeli wonke materitori zedu amateritori akasiyana achiyene materitori zedu akasiyana amateritori zethu achiyene so vakomana ava amajaha lawo just bring it vakomana ava amajaha lawo just come here my brother wozani masinyana vanogara najoseph anapa bahlala noJose lapho now can you sit here my brother thank you yes Wozani zokhala, yes ndigre mwechiyani omwe chifaro omunye wesine Huh? hlala khonapho sit it's okay thank you come here my brother yebo yaimgare kuno mawanirwa favor tholela ufave ndimifaro imimi ungufaro the bible says bhayibhili ithi lo vanodudzira hope bayakhasisa iphupho ndamba mwari pane nyaya vatamba panapa unkulunkulu wenendaba vari ayiqalileyo kutora pasika uthatha ipaseka vonoite dhirama repasika isikhathi sempaseka munyika yeutoro elizweni lobugqili munyika yeegypt elizweni leGibhite ndapa tiri kuona dzabheka esibona ovulisiko dzabheka akamirira chingwa umele lisinkwa ichi ndo chinonzi najesu leso twangujesu ichi chingwa changu ichi chingwa ichi lesinkwa muviri wangu umzimba wakho unomedirirwa imi othatulelwa saka idhirama repasika idrama lepasika raetwa elektiwe munyika yeegypt elizweni leGibhite saka ichi chingwa ichi lesi sinkwa kana chakuenda ngase sikhapha chinofanira kumedurwa sifanele kuti isihletshulo vanorwara vapore ukuthi abagulayo kuti basike vanorwara vapore abagulayo basike kuti vakasungwa vasunungurwe ababoshiwe bakhulu chingwa ngachimedurwa isinkwa saka sihletshulo chingwa chinoeliminatwa isinkwa wainda chingwa chamedurwa ngoba isinkwa sihletshulo vaombererei maoko bakakezeleli ithawulo ihope dziri kududzirwa idzi iliphupho elikhasiswayo muzita rajesu amen egameni enkosi ebujesu amen tosara nakabhiera sisale lo wenkonxa
na uyu kapiera lo mthwali wenkomo pese patiri kuona muzambiringa sonke sibone ndio waini kai hey wine yakanzi na Jesu okuthiwa nguJesu iri ropa rangu iri leligazi lami ya tora ikomba ngachireke kunonoka ndawo yakuzoparidzira vana Elizabeta bata mwana uchirigona kuyamwisa ndati ndawo yakuzoparidzira vana Zakaria piwa mwana uchirigona kutamba one touch naye kwete wachembera taramba mweya wekukanganikwa Bible shoko ra Mwari rinozoti after 2 years Farao akarota hope ndakutopedza arota hope dzikashaya anodudzira ndamba ihopi nyaya yehope dzezvisvote dzakuda kuzadziswa iri pamusangano unoyu pane dzangu dzezvisvote dzatozadziswa kumira kwangu panapa kuna 2007 handizoti makore akawanda sei ndakarota ndichiparidza paopen space yakadai so but ndichiparidza paopen space baba president chiyangu ndovanga vachinzwa ri kuparidza mangwana saka ihope dza2007 dzazadziswa manheru anayo saka mwana wamaiterera unzwa muna 2007 ndakakuona muhope dzangu Mwari achikuitira zvakanaka Mwari achikuporesa marombe achisimuka zvirwere zvichienda mapofu achisinuka nezita raJesu kana ndakakuona 2007 nhasi zvakuitika kana changu chazadziswa chako ngachizadziswa pora nezita raJesu uchambwa enda nezita raJesu mamhepo enda nezita raJesu so anoita seakangana vateerera unzwe ropa harikangana amen hallelujah Bible shoko ra Mwari anozoti ndarangarira kune muHibhuru andakasiya kujera pane maHibhuru manheru ano akasiwa mujere kare kare vamwe vakasiwa muujambwa ndauya kuzokuparidzira wakwanirwa nenguva aipanga aifanira kunge akaroorwa wakarasiswa naJona ndati pamusangano unouya wakwanirwa nenguva waifanira kunge wakavaka imba yako pamusangano unouya wakwanirwa nenguva ane zita raJesu tauya kuzokubvisa tauya kuzokuburitsa kuti ubve mujere kune chigaro chakakumirira kupalasa Bible shoko ra Mwari rinotadudzira hope Farao anofara nadzo obvata hapana mumwe munhu akachenjera sewe ane mwoyo waMwari ane mweya waMwari saka ndakukupa everything kuti uchitonga wakatendeka kwa Potifa ndakukupa kingdom kuitika apo vanenge vakasunga zvikuru iwe uchibuda voti abuda sei hoyo chingoti hoyo chingoti hoyo uchibva pamusangano unowu hoyo akuenda Dubai hoyo akuenda kuchando hoyo akupromotwa pabasa hoyo akuwedzerwa mari hoyo akusimudzwa ndichiparidza nezita raJesu wese akavharirwa takuti chibuda wakwanirwa nenguva wakwanirwa nenguva yekubuda pamatare evaruya wakwanirwa nenguva yekubuda muujambwa wakwanirwa nenguva yekubuda muri
rejection Ekwaliwe. nezita ra Jesu Egama likaJesu. nezita ra Jesu Egama likaJesu. manero anayo Alitaphama. tinopwanya hari Siyaphikizithiwa. jeningabude Ujeni kakhulu. manero anayo Alitaphama. tinouraya zvikwambo Siyabulala idonga. jeningabude Ujeni kakhulu. manero anayo Alitaphama. inyoka dziyadziya Inyoka lesiya. dzauri kurota Osipuphayo. dzimwe dzacho dziri kudzirota Ezinye zakhona. uri pano pamufaro Ulapha emhlanganweni. manero anayo Alitaphama. takudambura musoro Sesifuma. tinodambura misoro Siyaquma tinodambura misoro Siyaquma amakhanda. anezita rajesu Egama likaJesu. takupinda vana bavana namai Sesigela baba parwendo romweya Emangweni takugoenda kamoya. kumusha kwenya Sesiyekhala kwethu. takunorayira mhiko Sesiyalayira dzakanzi izifungo. hapana chinoitika Ekuthiwa kulokukhumalo. takunorayira mhiko Izifungo. wakanzi haubati mwana Wase ubambe mntwana. wakubva pano pamusangano Susuka lapha vane emhlanganweni. testimony Ulobufakazi. yekuti ndakabva naye Ukuthi ngaphuma naye. pamufaro wangu Emfaro wami. uchamupa zita Uzamnikeza igama. rekuti mufaro Lokuthi intokozo. ketabosadaya Yeah. manero anaya Alitaphama. manero anaya Alitaphama. panana mefibosheta Kulabo Mephibosheth. vakwanirwa nenguva Abakwanirwa ndati isikhathi. manero anaya Alitaphama. panana namefi Kulabo Mephi. vakwanirwa nenguva Abakwanirwa isikhathi. yekuti vabude Yekuthi lodiba baphume Lodibar. panana mefi Kulabo Mephi. vakwanirwa nenguva Abakwanirwa isikhathi. bhaibheri shoko ramwari Bhayibhili izwi lenkosi. rinoti kuna jeremiya Lithi 16 kuJeremiah 6 vhesi 16 verse 16. unonzwa mwari vachitaura uNkulunkulu ekhuluma pamusoro perestoration phezu vanoti kwekubuyisela. ndichatuma Uthi the ngizathuma hunters abazingeli into the forest they shall hunt you and bazakuzingela bring you back bakuphendukisa. ndichatuma the Ngizathumela fishermen abagoli into all bentando the rivers emifuleni zonke they shall fish you and bazakugola bring you back bakulethe. ndichiparidza pano Ngithumela vane lapha vatumwa vamwari kunesithunywa senkosi vakuenda kumasango esiya egangeni kwakarasikirwa zita rako okulahlekela igama lakho kwakarevererwa zita rako okubethelela we igama are lakho hunting you back we are bekudosa hunting you back siyakuzingela pane vatumwa vamwari kunesithunywa senkosi vakuenda mumakoma asiye entabeni makarasirwa huku okalahlekela inkukhu zikarevererwa zita rako zathethelela igama pane lakho disconnection kunokwehlukaniswa yakuitika manhero ano esenzakala vamwe vari lihlapha panapa abanye vane balapha mazita balamagama akaiswa mumabhodhora afake vane embhodleleni mazita balamagama akaiswa mumabhodhora afake ndobva embhodleleni akandwa murwizi ajikela esifuleni akaenda nerwizi ahamba nesifule ndichiparidza panapa iye ngithumela zvino nezita rajesu egama we likaJesu are sending the fishermen ubusizi we are bathumela sending the fishermen siyathumela abagoli ngavaende bentando kuna save abahambe kusabe mazita ari muna save amagama kusabe takunoanyukura sesiyawakhipha ngavaende muna zambezi abahambe kusabe mazita ari muna zambezi amagama kusabe takuanyukura sesiwakhipha nezita rajesu egama likaJesu nezita rajesu egama likaJesu mwari simukai Nkulunkulu yatebosadaya ndiri kutsvaga vari panapa ngidinga vari balapha kuti zvanga abadokwana zvarambira pasame level bekuyalele now the kudaweni devil is a lie satani mkambi wamanga akandibatira voice tina baba tilo baba tina nababa panapa tilabo baba lapho vanotora vopedzisa bayaqedisa the devil is a lie satani mkambi wamanga simudza maoko ako uri koko akamisanda zakukhona utange kunamata kaloku ukhuleka vana baba thank you bobaba siyabonga zvozabuda uJoseph ephumile nezita rajesu ngegama likaJesu pane hope dzezvisvota kule phupha yenkulu dzakufanira kuzadziswa efanti sigcwalisa pane hope dzezvisvota kule phupha esikhulu dzakufanira kuzadziswa efanti sigcwalisa pane territoria kule kheli kule yakufanira dawo kutorwa efanti thathwe pane michato kule mithathu yakufanira kutorwa efanele thathwe pane dzimba kule zindlu dzakufanira kutora ekumele pane thathwe zita rajesu egama pane likaJesu utano kule mpila yatakadai ekamandadeya lesudakadosha librarosadai yakabayata yatakatakata itabosadaya terera unzwe mwana wamai terera munzwe mwana wamai tauya pamufaro tauya pamufaro tinofanira kudzokera takatakura mufaro tauya pamufaro tinofanira kudzokera takatakura mufaro tinodeclare manero anaya nezita rajesu uri kudzokera wakatakura mufaro simudza maoko ako utange kunamata ipapa leda bosadai pane zvinhu zvaakuitika nawo zvinhu tu zvichaitika
Adaba. Terera musa. Lalelus. Chekutanga Wonkala. wesakasungwa Wonkobochiwe. akusunungurwa Sekhululo. mamepo akuyenda Imimoya zihamba. apachina mweya wetsvina une nharo Akula moya emibi enenkani. pese pakagara mweya wetsvina Yonke ndawo ehleli moya emibi. pese pakagara mhiko Wonke kuhleli iye zvino nezita rajesu Jesu ngegama likaJesu. wakutoregedzwa right now Uyekelwa manje. wakuregedzwa right now Uyekelwa manje. zvirwere zvakuenda Imikhuhlane ezihamba. zvirwere zvakuenda Imikhuhlane ezihamba. bhaibheri rinoti how god Bhayibheli lithi uNkulunkulu anointed Jesus Christ of Nazareth uJesu Kristu with the Holy eNazaretha. Ghost and power Moya Ngcwele that he namandla. went about Wahamba healing all elapha that were konke. oppressed Bonke ababekade by the begula. devils. Usathane. Saka manheru anaya Alitambama. all Bonke. kwete some Athi abanye. but all Kodwa bonke. ari pavhiri Bosenhlabathini. ranambokumbira Enge ngalicela. tichitanga sevhisi inoyi Siqala isevisi kuti le. ivhure pamuno pamufaro Ukuthi inhlabathi takumbira emfana. kumborishandisa Sikele kuti ukulisebenzisa. ritakure simba ramwari Ukuthi lithwala amandla riende kaNkulunkulu. kumatende Liye ematendeni. riende kumotokari Liye ezimoteni. weshe Wonke. ari anda mhepo yepanapa Ophansi komoya olapha. yatakumbira sevhisi chitanga Ngicela isevisi kuti iqala. ngaichitakura simba Ukuthi ramwari ayithola amandla iende kaNkulunkulu. kune wese akasungwa Ihambe kulonke obothiwe. handizive kuti uri kupya Angazi ukuthi ungaphi. bati uri Kodwa ikoko ukhonale. pane simba riri kukuloketa Kulamandla kulokhetha. nezita rajesu Egama likaJesu. so that is number one. Number two, mwari Okwesibili vakatipawo uNkulunkulu. mazuva anayo kupedzisira mazuva iwana Lezi nsuku nyaya yerevival indaba yemvuselelo. uchadzokera kusangano kwenyu Uyabuyela ebandleni lakwenu. watakura moto Uthwele umlilo. ndoda kuti udzokere kusangano kwenyu Ubuyele ebandleni lakwenu. watakura moto Uthwele umlilo. dzokera kusangano Ubuyele kwenyu ebandleni lakwenu. watakura Uthwele moto umlilo. watakura moto Uthwele umlilo. vechidiki ngavaprofita Abancane ndo akanzi ngabaprofita. najoera Awuthi in the nguJoel. last days Ezinsukwini I zokucina. shall pour out my spirit Ngizayehlisa umoya wami upon all flesh phezu kwenyama yonke. ndime aprofita najoera so my friend is going to sing Umama umfundisi but asihlabelele. as she's singing Ehlabela. pane mamhepo akuenda Kule moya ezihamba. as she's singing Ehlabela. pane zvirwere zvakuenda Kule mkhuhlane ezihamba. as she's singing Avari pane kuyiba. vakasungwa Kule vaakusunungurwa ababotshiwe sebekhululwa. in the name of Jesus. Egameni lenkosi yethu uJesu. Take it on. Tumira wea mutene ne moto kana tona mata bina mato yedu inzwike mashatara bagazada ba mayakatele beshaka de bosa berakatela mayakatara baba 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 baba
kunamata uri ipapo simudza maoko ako namata uri ipapo namata uri ipapo as you are praying chains are breaking as you are praying doors are opening as you are praying chains are breaking as you are praying Yatakadaya, Yakamandia, as you are praying, Lego Satakada, Yakabayade, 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 Namata Manomai, Sessa Vizia Manera, Namata Manomaya, Sessa Vizia Manera, Dorautuna Mate. Aunakuya kuzoshandirwa namata mwana wa mai chechedu aishandia chechedu tinonamata dorautunamate as you are praying right now doors are opening as you are praying chains are opening chains are falling down zikwambo zakuyenda as you are praying right now right now right now rakukuloketa bane vangawanga variro vakubuda bane simbaramari kukona uko bane simbaramari nesitara Jesa takudeclare the ministry of the angels mumatende uko nesitara Jesa sangana na Mwari kumatende uko ndati kukona uko nesitara Jesa nesitara Jesa nesitara Jesa right now right now right now shakamande yatete masototola maya kalabosha Ulandele zimwe nguva uri pano umhlawumbe lapha uri kuti munhu wa Mwari uthi nceku yenkosi ndaka-introducewa kuma-drugs neshamwari dzangu ngaintroducewa kuma-drugs ngabangane ava mupfuti wezvinodhaka zvinokuvadza sendithatha izidakamizwa ndinonwa zvinokuvadza nezvinodhaka nginatha okulimazayo lokudakayo vamwe wakaintroducewa uri kupati mhlawumbe waintroducewa usephathini vamwe wakapinzwa mazviri uri kuchikoro mhlawumbe wangena kikho usesikolo uri kuti ndarangarira kuti Mwari wandirangarirawo pamusangano uno uthi uNkulunkulu umkhumbulile kulo mhlangano uri kuti handichada kubata zvinodhaka uthi andisafuni ukubamba okudakayo kana uripo usambonyara munhu simudza ruoko rwako pauri ipapo ma ukhona ungabi lenhloni Mwari wangu anokusunungura kubva kune zvinodhaka uNkulunkulu ufuna ukukukhulula my God our space is limited indawo yethu incane ngapha phambili but vanangu kodwa abantu bami reka ndikukumbire kuti famba uye nechepanapa ngifuna ukuthi ngicele woza ngapha uri kuti ndiri kuda kuti ndibve kune zvinodhaka ndichazvida uthi ngifuna ukuphuma kokudakayo andisakufuni uri kuti handichazvida famba netsoka dzako ubve kwauri ikoko uthi andisafuni ukuthatha okudakayo this is a special moment yawaitirwa naMwari ingofamba uye deliverance yako iri kuitika ithuba elikhethekileyo olutholelwe nguNkulunkulu that age iri kubviswa
indlala yona leyo sikhutshwa vaomberere vana vapfuma kuna Mwari kuti Mwari avasunungure. sibachayela izandla abantwana bavumile uNkulunkulu Hakuna abakhulule simba romutoriro rinokunda simba ra Jesu. akula mandla okudakayo okudlula amandla Hakuna kaJesu simba rechipi nechipi chinobata rinokunda zita ra Jesu. akula mandla akuphila Manya kupho manya okudakayo ita okudlula zvokumanya kaJesu mwanangu ita zvokumanya. gijima mntanami gijima Uri kuti gijima handichazvida izvi. uthi anisakufuni Asi lokho handizivi kuti ndozviregedza sei. kodwa angikwazi ukuthi ngiyekele Kuna njani Jesu ane simba kukuregedzesa zvakadaro. kulo Jesu olamandla ukuyekelisa okunjalo Never condemn yourself. ungazethesi icala ungaziniki icala Nokuti kuna vose vakauya kwaari there is no condemnation. ngoba kubo bonke abaza kuye akusela kuphinikeswa Manya kana icala uri kunze oko manya uye pane vamwe. nxa usematentini ngalo phandle gijima Musangano woza kwabanye wakaitirwa iwe kuti ubviswe kune zvinobata. umhlangano ohlelelwe wena ukuthi ukhululwe My God, my God. Vavhurirei vauye, vavhurirei vauye, vavhurirei vauye. bavuleleni beze Vavhurirei vauye. bavuleleni beze Uyai vanakomana, uyai vanasikana. ozani madodana ozani Kuna madodakazi Mwari mutsikinuri wevanhu kubva pane zvakaipa. kulonkulunkulu okhulula abantu Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Chechi vana vandevedu. bandla abantwana laba ngabethu Ihama dzedu. yizihlobo zethu Mwari vanomuda na Mwari anovada. bathanda uNkulunkulu lo nkulunkulu yabathanda Tisimudze maoko edu kwese kwatiri. siphakamisa izandla zethu sonke Simba ra Mwari wokudenga rinosunungura vakadai. amandla kaNkulunkulu usomandla akhulula abantu Yendeserewo microphone kuna baba vangu. nzacela linikele imicrophone Vauye vanamate nevana ava. Kutsikinurwa kwavo kwasvika. Manerano, it's your day of miracle. ntambama lusuku lwakho lwesimanga Ndakumbira minana kuna Mwari. ngicele isimanga kumbe isimanga kuNkulunkulu Ndakumbira mashura kuna Mwari. ngicele isimanga kuNkulunkulu Chechi yose simudzai maoko enyu makanongedzera kuno kwana. sonke siphakamisa izandla kibo Ndakunamata. sengikhuleka Mwari baba vedu vari kudenga. Imi munoti ndisati ndareva munenge maziva. Ndisati ndadana munenge mapindura. Vana zvipo zvinobva kuna Jehovha. Vana vazvipo zvakabva kwamuri. Asi wakaipa akauya nezvakashata. Manheru ano ndinobvisa havi yokuda zvinodhaka muropa ravo nomumuviri yavo. Manheru ano nezita raJesu. Manheru ano nezita raJesu. Havi yezvinodhaka, havi yefodya, havi yedoro, nezita raJesu. Baba, nezita raJesu. Manheru ano ndakumbira kusunungurwa kwavo. Ndakumbira kudzikinurwa kwavo. Ndakumbira ruoko rwenyu pamusoro pevanava. Iye zvino nezita raJesu. Iye zvino nezita raJesu.
manheru ano nezita raJesu. Nyangwe kune vasara kuzoto, nyangwe vasara vakamira, Baba ndakumbira munana, ndakumbira shura nemunana. Vana ava vachibva pano varege kunzwa havi yokuda zvinodhaka. Iye zvino nezita raJesu, iye zvino nezita raJesu. Iwe mhandu yedu Satani diablos, ndinokusunga nezita raJesu. Yose mweya yerima inokonzeresa, yose mweya inorunzira, mweya yesatanism yose, ndinoiparadza nezita raJesu. Ndinoiparadza nezita raJesu. Ndinoiparadza nezita raJesu. Manerano Baba, manerano Mwari wangu, manerano Ishe wangu. Vanava ndakumbira kusunungurwa kwavo. Baba ndanamata vafundisi vari pedyo, vana Baba. Pane vamwe vadonha vega. Will you come? Kurumbidzai kufamba vamwe vachienda uko. Love them and pray with love. Come on pastors, come on pastors. Kaya manderebosa, kaya mayandelerebosi andalarabos. Come on pastors, quickly, quickly. Vanava ngavasunungurwe kuhavi. Nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. Kwauri koko namata, namata, namata. Kereke yose namata. Kuti vana vamanheru anasi avafanirwe kudzokera vakadaro, avafanirwe kudzokera vakadaro. Aya manderebosa utunizandelerebosa yela randerebokosika yatarabo. Aya manderebokosika tayada yele rebeke sira bakayada. Aya mandelerebosa la rabasha yele rebeke siko robosa. Manerano Baba, manerano, manerano Baba, manerano. Ndakumbira minana mashura, mashura nemunana nezvirati. Ngazviitwe nezita raJesu, ngazviitwe nezita raJesu. Ngavasunungurwe. Vanamatirwa kusikata anoshamisa zoshamisa Mwari wendiema wakasimudza maoko ako kwese kwauri. Uphakamisa izandla zakho lapho khona. Mwari weminana, Mwari wemashura nezviratidzo. uNkulunkulu wezimanga. Makati shoko rangu haridzokere kwandiri risina kupedza zvandarituma. Richaendeka pane zvandinorituma. Shoko rataurwa panzvimbo ino ngaribate basa manheru ano. Vakasungwa varegedzwe, vakatsikirirwa varegedzwe. Manheru ano nezita raJesu. Nyangwe vasara kumisasa, nyangwe vari panzvimbo ino,
ndinotaura kuporeswa, ndinotaura kusunungurwa. Mwari Baba, sanganai nemadambudziko evana venyu, shumirai madambudziko avo, sanganai nokushayiwa kwavo panyama nopamweya. Baba, ndanamata muzita ra Jesu Kristu nzwedu. Haleluya. Wakamira ipapo umikonapo musangano uno umhlangano lowu une ropafadzo rakakura. ulesibusiso esikhulu. Muchibva pano Usuka lapha muri kusangana nemunana. uhlangana lesimanga. Pane mumwe atouya nejira romudzimu raakutonopiswa. Ukhona omunye osebuye lelembu lamadlozi Uri kuzonosangana nezvinokosha zvaMwari. susiyahlangana lokuqhakathekileyo kwenkosi. Mangwana Sasa usamhanyire kumba ungagijimeli endlini, usina kugamuchira nyasha dzomusangano uno. ungamukelanga isibusiso salomhlangano. Please musamhanyire kumba. Lingagijimeli esithini. Monday iholiday. Ngomvulo likhefu. Uyai pano tipedzese munamato wedu zvakanaka. Wozani siqedise ukukhuleka kwethu Mopirwa kuhle. nyasha dzerwendo. Sinikezwe Pane umusa musangano wakapera vamwe wohambo. vakati taakumhanya. Abanye But bathi sesijima. vakazosiyiwa nevakatakura nyasha. Mota yavo yafira murodi. Wachiwa. Uyai muzotora nyasha dzerwendo. Wozani sizothatha isibusiso sohambo. 8 o'clock tinenge tatanga service panapo. Ngo-8 siyabe sesiqala inkonzo lapha. Pane shoko rerwendo. Kule lizwi Pane lohambo. shoko rokuti uyende wakatakura. Kule lizwi kumele uhambo I'm lithwele. calling you to be here tomorrow. Ngiyakunxusa ube lapha kusasa. Ndofunga mangwana mvura inenge isinganayi. Ngiyathemba kusasa izulu liyabe lingana. Panapa pasare altar call. Lapha kusala indawo Pane ye-altar call. miracles achaitika pano mangwana. Kulezimanga eziyakwenzakala lapha kusasa. Ndinokutendai zvikuru. Over to you, sir. Ngiyalibonga. Omberera Baba nokutaura kwakanaka. Shayela ubaba izandla. Nditeerere Unilalele vanasikana vose amantombazana wonke vatanyengeterera pano vari kunetseka nemadrugs. esiwakhulekele lapha abahlupheka izidakamizwa. Munodiwa kuti muende pana amai president. Liyacela ukuthi lihambe kumama upresident. Amai venyu vanokudai. Umama uyalifuna. Wese mwanasikana auya pano ane dambudziko ratanyengeterera. Intombazana yonke ezelapha izokhulekelwa. Uri kudiwa na amai vako. Umama uyakucela. Enda uchinzwa kuti ndakuenda kuna amai vangu. Hamba usizi ukuthi senisiya kumama wami. Unoona amai vako vataure newe. Hamba uyebona umama ufuna ukukhuluma lawe. Rega nguva inotipe vesecretariat.